ti mudik abude mkuru asata abuda ndo va abudi sa mkuru ndo kuunza kuna Jacob. Jacob akarara umba ende vakadzima light. Hello. Saka chaunzirwa musikana uyu aunzirwa kunzi isystem kana kuti ndo zviripo hatigoni kuroudza mudiki mukuru aripo. Saka ndobva auya not kuti anomuda but because ndiya ndo zviripo panguva iyoyo. Are you here somebody? Yes, brother. Ndobva kwazochena mangwana mangwanani ndobva akazona ah ndavikirwa chiya chaziso akati aiwa inini vakadai handidi bloodline yekwedu inoda the fair women. Yes, this is what is in our system. Yeah. Am I helping you somebody? Yes, papa. Apa usatorwa moyo nekutaura kwandi kuita nezvizvi but torwa moyo nezviri kuitika muupenyu wako. What is happening in you, it is because of these constitutions that have taken place. Are you here somebody? Yes, prophet. Saka ndokubva anzi apana zvaunga watotora watotora hapachina zvachaita kana wada uyu wotoshandira foot this other one but uyu achatotori gara naye ndokugara naye and far enough ndobva chataka kururudza icho chisingadiwe chacho ichocho. Are you here somebody? Ndiye asiri kudiwa but ndiye ari kubereka too much. Auya say auya because of convenience. Most of the people here they marry because of convenience. Vamwe vedu vakanga vachifara vari ku university ari ku university ndobva angoona kamukamusikana kuti hatiri kungotamba vari kutamba vari pa university atobatira pamuviri atoroora. Hello. Azofamba muupenyu vagara 2-3 years azodiscover kuti oh this is not the woman that I wanted but matone vana ende muri kutowedzera. You married because of where you are, not because of where you are going. Because where you are going is about the bloodline. But where you are, convenience. Saka vazhinji ndobva vanororwa. Ipapa ndobva pane vanhu vanomitiswa, vozosiiwa, vonzi ah, chandinongoda mwana. Saka why azoramba amai? Because ku bloodline kwavo vanhu vakadai havadiwe zvachose. Their bloodline does not subscribe to such women. Are you here somebody? No one else? Yes, papa. So he married Rachel, Leah, because of convenience. And the adaro, every time pagans shanda, aka vuma kushanda. And maswake every day anga aka dongorera panzi. Rachel wano ya rini. Rachel wano ya ndosaka iko zvine zvimuri mumba. Baba every day ungodai ungobuda mutauni kudai so. Vakutarisa mama madzimai. Vari kudrive. Ah, vam. Vari kutarisa. Why? He is looking for Rachel. Am I talking to you here somebody? Yes. Ndino wati nai nasipana apo. Yes, papa. He is looking for Rachel everywhere. Pese vari kutarisa Rachel ari papi. Kunyange no matter you are beautiful in your own sense. But you are not beautiful in the sense of the DNA. Uchida kuzoona gauge ndakudza gauge. Gauge yekuti unogara here kana kuti unodiwa here pamba. Baba vachagara newo zvakadi. Tarisa amai vake. Ukaona muchi relate muri my friends. You are there to for life. Yes. Am I talking to you somebody? Yes, papa. But the majority of people here makatoburana kudai hamuonani. Ah, so takatorwa nhingi. Ah, isi nhingi, it's in the DNA. It's not her speaking. It's the DNA that is speaking. And you know what Yes, brother. Shake that big head if you're hearing me. Oh, yes. So this is the problem why so many men, apart from the wife who akachata naye anorena pamuchato. Hey, I do. Akaita I do ari murima. Labhana anga akadzima light. But zora anomuka mangwanani anoona chiedza ndopa anoona kuti izvi handizvo zvedna yemumba medu. This is not my mother. Saka from there abatanidzwa nemuchato asi every time ari kutsvaka Rachel but this can be corrected. That's yes. Why we are here today. Yes, papa. That's why we are saying we are dealing with bloodline patterns. Yes, papa. Tiri kuda kugadzirisa zvakadaro izvozvo. Yes. Ah, did not want to know him on us. Yes, prophet. Are you sure I hear somebody? Yes.
No problem, Yanesa yoyo. I remember one of my spiritual daughters. She has a ministry. Are you here, somebody? Yes, ma'am. A very vibrant ministry. Demons are crying out. Things are happening. But Kumba, she's having a problem. Hello? Amen. Not she's having. She was having a problem. Because now it's sorted out. The way we sorted it, we are going to sort it out. That's what you're talking about. I hear somebody. Yes, Papa. Every time. It's not the woman speaking, it's the bloodline. And these are familiar spirits reinforcing things to make sure you get disgruntled. I sure I hear somebody. Saka, why in the every time? Every time small house. And Pangoya is also pizza. Murume angato zo permanent and anga wana small house in a mari in a benz. Atipota chi drives wa benz. Anongoya go songo dongora so ashungo fura songo da. Murume da say. Awe ando basia atora maki emotka da. Amcha emi ame fabi ne emotka. Aba yaru fambu gana e ne small house. I should hear. Teach you the problem. I is from problem in the DNA. It's in the bloodline. So I'm going to go against the past. Moita darari fira kapetsa nyaya. I'm going to go to the ukarova anotsa kamwe futi akafana na maivaki. I am not here somebody. Ukarova uyu unono unomuzo sera futi musechi. Saka aspets kisho so zino pets kwane zotanga kuita nasi. Yes, that's why we are here today. Yes, Prophet. Ndakakuti kuti nhasi unofana kuuya wakaita sei? Wakabopa tirokadzirisa nyaya. Uchafanana namai vake nhasi. Yes, Papa. Yes. Ndinoti nhasi muno. Yes, Papa. We are going to correct that problem. Yes. Tichapinda muDNA yenyu. Tapinda imomo tono reverse zvakaitwa zvese. Kusvika wabatira iwe. Unofana kubatira ipapa. Can I go ahead? Ndoba Papa, this is happening. Kushika zvaita serious kuti achauya kumba akati baba ini nenda hanishada kunoparidza kuchechi kwacho. Ndikati saka unoti mwana akakudaidza anopenga. Kanza kana ari mwana akandidaidza. Why zvikadai zvitika izvi? Why zvakadai zvitika? Ndobva aita shungu rimwe zuva. Ndobva auya zvikanzi right. Ndakoenda ku Tanzania. Ndakoenda kunokutsvagira isu kuti ndakoenda kunotsvagira my hemp. Ndichidzoka ipapo baba ndiri kuzvinhu zvangu zvinake. Ndikatenda. Ndobva aenda ku Tanzania. Ndobva aenda ndobva anotenga suit ndobva anotenga something for mama. Are you here somebody? Yes, ndobva auya ndobva auya ndobva asiya. Ndikadisa pamakumba. Ndobva auya isa pamakumba. Ndobva ndanamata. Ndikati Mwari, I synchronize the bloodline. Amen. I synchronize the bloodline. Yes. 2 weeks time from Norway, the husband just said, ah, Dandara Sikawin. They came here some pane Sunday, I just in the EPH. They came here and my spiritual daughter and her husband. Now the man is very supportive of the ministry. Yes. The man does not go anywhere out. Yes. She was phoning when on Friday she was saying, Papa, now I now have a brand new marriage. Amen. Now it's a brand new marriage. Why? She has now been synchronized in the family. Why? It was in the bloodline. There was a DNA, there was a signal that could not appreciate. Am I talking to you here, somebody? Yes, Papa. There was something inside of the DNA. This is about bloodline. What is happening? It is about bloodline. It's about the bloodline. We need to correct it here. Yes, Papa. It's about the bloodline. It's not anything. We have to go into the blood today. Yes, Papa. Can you allow me to do that? Yes, Prophet. Oh, are you sure I'm still here? Yes, Prophet.
I should hear somebody. Yes, Papa. So wazinji maamuri murima iko zvino laitira tungidzwa zvino oh oh mai vanga vasiva enda na mai vacho havasi kuapprove of it. From today you are going to be endorsed in that bloodline and you are going to be accepted. No, no, that's Banaba. Yes, Papa. Are you sure I still here? Yes, Prophet. Can I take another system in the yeah, bloodline? Do you still need to take something? That all about fair women. And it's also because I'm assuming my Abrahamic system. Punish my foot. Can I get deeper? Deeper. Are you writing? Yes. Why go to know that about the notebook? You know, I'm going to notebook. Huh? I'm going to notebook. In the Abrahamic system, write this one. In the Abrahamic system, there was something else again. Every firstborn child does not inherit anything. Every firstborn child does not inherit anything. This is in the Abrahamic system. Are you here? My firstborn is ana cha no bata. As long as I am in the Abrahamic system, I kuna firstborn no bata chun. Can we follow it? Are you ready? Gatange na Abraham wacho. Abraham ashaiwa mbereko. Sara akampusha. Hello. Akati ini na hachazvara wadi kutora musikana wedu uyu. Are you here somebody? Yes, Papa. Okay, before I go there, I left one point. Paneya yemadzimai. Ndoda kuprovira kuti kunyange Rachel anga aka approve futi naamai. Leah aroorwa 7 years. After 14 years, Jacob ndobva akazorora Rachel. Amai vari kwavo uko pavakanzwa kuti Jacob aroora Rachel, vakatumira maid wavo waanga vagara naye kuti ngaaende anobatsira Rachel basi. Verenga Bible rako. To show you she was in approval. Ye uya zo uya. Panguva yese munhu anga akaroora. Ndino wadina nazi 14 years munhu akaroora. Paine vana navazukuru but vazukuri vavanga vasingadi kuonekwa. Vanga vasina shungu navazukuri vavo. Ende vakati usauye kuno kana vanga usati wane vazukuru. But zuva rango zvara Rachel, Joseph achibuda. Jacob ndopa akati kwanyanikwa ndakoenda kumba. Kunoradza amai muroora. Hello. But what on Anna Rubin, what Okura, Makumana Guru, but Avana Nebassarese? I hear somebody. Yes, and I come shuns and wear Ningi is out in English and Yan. I so hear. No, but just even not in the nonsense, wear Ningi, Apawana was Guru 20. A Piqua, you punish Ripo. Murora, no, are approved. Do you know what? Yes, Papa. All right, let's go to the firstborn. Ishmael. I know we are the firstborn. How we are the firstborn in Abraham. Ndokubva patanga kuita problem. Agai akatanga kushainira Sara. Every time anongoti mwana wangu ari kuchema, mwana wangu ari kuchema, kusvikira Sara asvotwa. Sara paakasvotwa ndopa akatanga kunetsa Abraham. Every time Abraham anga asingarari usiku, usiku wega wega Sara anga achipopota, hey, kamukadzi kakaka, hey, kari kunetsa, hey, Abraham akati yunga ndiwo akati ngauye wani, hey, zvikanzinga zvikandoko dzinga sei iyai nemwana. Kusvikira Abraham aenda pamberi pamwari akati nai mwari, kusvika rini ndichishungurudzwa nemadzimai achinetsana kudai, ndodi pane mwana wangu hapo first born. Zvikanzi naJehovha Sara ari right dzinga. Ndobva Hagai adzingwa nemwana ne firstborn. Ndobva yaenda. Ipapa firstborn ndoyagara inofana kuinherit a blessing. But Ishmael was chased away. Never received any blessing. Are you still here? Ndobva aenda. Aenda. Ndobva aperengerekana nyika kusvika kwazozvarwa Isaac. Isaac ndowatakuona pakunzi Isaac, pakunzi Abraham, Isaac, Jacob. But ari kunzi Abraham, Isaac. Isaac ndiye firstborn here. Asi firstborn is Ishmael. Are you still following? From there, Isaac, azvarawo vana vake. The Bible says, Rebecca paakatakura mimba, akaita ma twins. Vana vakatanga kurwisana vari mudumbu.
Amen. So in other words, in the Abrahamic system, vana vasati vatomboziva kuti mukuru ndiani chii chinonzi mukuru, vakatanga kurwa mukatumu. Mudika achiti iwe musystem bloodline yedu inoti iwe uri mfana wangu. Ndobva vana vatanga kurwisana vari mudumbu. Kusvika Rebeka aenda pamberi paMwari akati naye Mwari, chii chiri kuitika mudumbu rangu? Why muri kuburubudika? Zvikanzi, you are carrying two men of nations. And these nations, mudiki ari mukatumu ndiye achava mukuru. Mukuru achaseva mudiki. Apa vari kutaurwa vana havasati vatombovapo. Chii chiri kuitika? This was released in the subconscious. Abraham paakangotanga kudzinga mu firstborn, zvakabva zvapinda muDNA kuti ma firstborn haana chaanobata. Are you following? Yes, Papa. Am I talking to you right now? Yes, Prophet. Are you sure here? Yes. And this is the problem that happens. Dine vana vako